Zvikanzi tarirai kufara kwavo hakuzi mumawoko avo here? Happy happy here. Happy again. Zvikanzi mano avakaipa ari kure neni. Ndobva akutaura. Ini zvese zvavanoita izvi handimbozviita. Mwari munondisiirei ndichitambudzika kudai. Mwenje wavakaipa unodzimwa kangani? Njodzi yavo inovavinga kanganiko? Mwari unovapavurira kutambudzika pakutsamwa kwake kanganiko? Unotongofanana namakoto anodzingwa nemhepo here? Nehumbi inotorwa nedutu remhepo? Imi munoti Mwari unochengetera vana vake zvakaipa. Vamutsire iye amene azvizive. Meso ake amene ngaavone kuparadzwa kwake. Ngaanwe kutsamwa kwowamasimba ose. Uchava nehanya yeiko neimba yake kana aenda, kana kuwanda kwemwedzi yake kwatapudzwa. Kubanzwa ka? Vhesi 19. Mwari unochengetera. Manzi imi munoti Jehovha akazvitaurawo zvokwadi. Murayiro wepiri unotaura kuti ndinorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo. Asi naJobho ko munogozviitirei izvi? Madii kungorova vari baba vacho ivo vamene nguva yavo yekurarama kwavo vave nematambudziko akanyanya mukati meupenyu hwavo. Dzimwe nguva vana vevaroyi nen'anga vanokura vachitambudzika zvikuru. Asi pavanoenda pane vamwe vanofaranuka zvavo vakapombora vasine hanya nechinhu vanongogarawo vachirarama a common way vachingozviitira mari nekushanda kwavo nesimba ravo ungwaru hwavakapuwa nezvinhu zvavakadzidza mumabasa avo muzvikoro zvavo vanonosvika ipapo ndokunonyongonesa vachida kutora zvavanazvo kuti zvigova zvavo kana vanazvo makuita kunge vanhu vakaipa manje vasino humwa kuti mutambanudzire maoko enyu kune chii kune varoyi pari kunzi namwari paya pana jobho wekutanga wechipiri kanzi wakandikonzera iwe kuti ndimuparadze asina mhosva zvake asi haana kutambanudzira maoko kune zvinhu zvakaipa akaramba akatendeka kuna mwari wake mbonotiwo pane rimwe rutivi Mwari unopa nokutorera. Angangounza zvakanaka chete here? Kana unotounza zvose zvakanaka nezvakaipa. Kana isu tingagogamuchira zvakanaka chete, tisingogara takafara zvedu, tigedza kugamuchira zvakaipawo. Ndosaka tichichema mariro ka. Saka vamwe vanhu vachirwara, saka vanhu vachiita njodzi. Kuti timbosuwa zvikanzi mwoyo wakasuwa wakanaka kupfuura mwoyo unofara. Mwoyo unofara ndewemapenzi. Rufaro ruripo chete mumwoyo runofanirwa kunge ruripo mumwoyo wemweya waMwari. Kana tichifara zvinhu zvatinazvo, mweya waMwari Varipo vanyengeri vanenge vachifara kunge zvinonzi vachiti Mwari zvinotoita varoyi kana n'anga kuti aiwa Mwari wakatipa chakati Mwari wakatipa chakati vachiziva nzira dzavo dzavashandisa kuti vawane zvinhu izvo vachitofara pamberi pachechi vachiti handinoda kupawo gikiri ndoda kupawo kana 100 dollars kuchechi nhasi nokuda kwekuti Mwari wakandiitira zvakanaka zvakati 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 kuchechi dzinongotambira kana kuti vanenge vachitungamira chechi idzodzo vanenge vasino mweya Chechi dzinongotambirawo nekuti dzimwe nguva dzinenge dzakarerekera kuna dhiyabhori vanenge vachitungamirira kereke iyoyo. Vanenge vachingoda mula chete, mula kupera. Vanotambira. Dzimwe dzinenge dzitori gen'a nen'anga nevaroyi ivavo. Isu tinenge tichingoitawo gunda musaira iyo. Ingoteverawo kereke ikoko tichiti kunamata Mwari. Nyika haingashaiwe varoyi. Varoyi vachangoramba vakazara nen'anga dzichangoramba dzakazara asi munhu waMwari unenge uripo. Kukereke unofanirwa kuenda, tikurambidzwa kuenda kukereke. Titoda kuti utoregedza kuenda kukereke. Asi kana usina Bhaibheri iri, shoko raMwari, mumavoko ako nemumwoyo mako nemupfungwa dzako, haungazive kuti munhu ari pamberi apa ari kuparidza chii. N'anga dzinotoparidzira munhu dzimwe nguva munhu akatoti ah ndakuda zvekutevera Mwari. Asi kana usina kusumudza shoko raMwari, muchingoita zviya zvekungonzi aiwa imi hamufanirwa kubata Bhaibheri, munofanirwa kunge muchigara muri murimi. Zvinonetsa nekuti haungazoziva kuti chokwadi chii. Ita kuti muzive chokwadi. Ita kunge mune chokwadi. Ndabata ndabata pemutemo here? Mutemo unopiwa mhosva naSatani. Satani unotipa mhosva seari seari paJobho. PaJobho 2 apa. Anti ndikati imi madzibaba enyu akanga ari vanhu vakaipa, tambanudzira maoko enyu kune huroyi nen'anga, nemidzimu nezvimwe zvinhu zvose izvi, nekumasvikiro nechii. Vaitambanudzira nyangwe kuna Satani chaivo, vakanga vakaromba nezvinhu zvavaitora vachitsigisa musha, zvinhu zvemasaramusi, zvinhu zvamashura, zvana hakatapra. Kanzi iwe kana uri mwana ungaite sei? Tokuendesai pana Ezekieri wegumi netsere. Ezekieri wegumi netsere. Ndipo nyaya yedu tichitaura nyaya yedu yeatari dzen'anga navaroyi. Asi tofanira kutaura tingangochoropodza chete tichibetsera tichibvisa vanhu paatari idzodzo. Kuti kumwe kutambura kwamunako kwamunoshingaira kunokwanisa kupedzwa neBhaibheri. Asi dzimwe nguva Bhaibheri rinenge rakunonokerai kutambanudzira maoko enyu kune zvinhu zvakaipa. Saka ndichakurumidza kuverenga Isaiah 18. Ah, ndakuti Isaiah, Ezekiel 18. Ndingokurumidza ndapfuura napayo. Mumwe musi ndichazodzokera pairi. Isaiah 18. Ezekiel, sorry, Ezekiel 18. Ngoya mundipe Isaiah. Kanzi unotadza unoroverwa chivi chake. Kanzi Jehovha uchatongera mumwe nemumwe sezvaakafanira. Handichataura zvakawanda ndingoda kungoverenga. Zvino shoko raJehovha rakasvikazve kwandiri richiti, Ndokudiniko kana muchibata neshumo iyi panyika yaIsraeri muchiti, madzibaba akadya mazambiringa anovava, mino avana ndokugwadzira. Saka kwese kwese kune tsumo, eh? Hakuna kusina tsumo. Ndafunga kuti ndedzevashoma chete. Upenyu hwangu ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Hamungagoni kuzobata neshumo iyi pakati paIsraeri. Tarirai mweya yose ndeyangu. Mweya wababa ndowangu, saizvozvo nomweya womwanakomana vo. Mweya unotadza uchafa. Mweya yose ndeyamwari. Baba nomwana. Asi unenge watadza ndiye achafa. Jobho chi? Jobho 21, 19 to 21. Reference. Asi kuendera mberi tichiverenga Isaiah 18 verse 5. Kana munhu achinge akarurama achiita zvomurayiro nezvakarurama, asina kudya pamakomo, asina kudya paatari dzei dzevaroyi, kana kutarira nameso ake kuzvifananidzo zveimba yaIsraeri, kana kuchiva zvinoitwa navana ven'anga navaroyi, kana kuchinyira mukadzi wokwake, kana kuswedera kumukadzi uri kumwedzi kwake, usina vamwe zvakaipa, wakadzosera rubatso rwake kune wakadya chikwereti, usina kutora chinhu achipamba, wakapa vane nzara zvokudya zvake, akafukidza wakashama nenguo, usina kuita mhindu kana kutora mhindu michero, wakadzora ruoko rwake pazvakaipa, akaruramisa kwazvo pamhaka yomunhu nehama yake, wakafamba nemitemo yangu, akachengeta zvandakarayira kuti aite zvamazvokwadi, iye wakarurama zvirokwazvo uchararama, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Kana iye akabereka mwanakomana riri gororo, kana muteuri weropa, kana unoita chinhu chimwe chezvinhu izvi, usingaite chinhu chimwe chaizvozvo zvakanaka, akadya pamakomo, akachinyira mukadzi wokwake, akaita zvimwe zvinhu zvose zvakaipa. Mwanakomana iye wakaita izvi zvose zvinonyangadza, zvirokwazvo uchafa, ropa rake richava pamusoro pake, kwete pababa. Vamwe makakurira mumakereke, vamwe makakurira muna baba vanoita zvakanaka. Asi munodzoka mozonobatira pane zvinhu zvinonyangadza, mopinda pamaatari avaroyi. Nokuda kwekuti maatari avaroyi zvava zvinhu zviri common, kwete common yakanaka iya yatanga tichiti ipedyo neholine. Asi common yekuti chi vanhu nyika yashata yose, vanhu vapera. Vanhu vakuita zviri common kuna Satani. Kuzvinzwa makubatira pazviri muchienda kunoromba, muchienda kunodya pamatare en'anga, muchienda pahuroyi hwenyu. Ko zvino kana isu taiti nana baba vanotadza, ana baba n'anga, ana baba varoyi, ana baba mhombwe, ana baba mhondi, ana baba vairara navakadzi vavamwe, ana baba vane ruchiva. Baba matsotsi vaiba vachitipa zvinhu izvi tisingazive zvigotevera neropa redu tichagodiniko? Zvikanzi naMwari mhinduro iriko. Verenga pose. Unotarira kana akabereka mwanakomana unoona zvivi zvose zvababa vake. Unozviona sei usina kubata Bhaibheri? Unozviona unokuzviziva sei usina kubata Bhaibheri? Vhesi 14 yaEzekiel 18. Vhesi yegumi nemana chapter 16 yaEzekiel. Zvavakaita akazviona hake akasaita zvakadai. Tinokudya pamakomo, kana kutarira nameso ake zvifananidzo zveimba yaIsraeri, kana kuchinyira mukadzi wokwake. Tinokuitira vamwe zvakaipa, tinokutora chinhu achireva rubatso, tinokutora chinhu achipamba, asi wakapa vane nzara zvokudya zvake, kufukidza wakashama nokufuka. Wakadzora ruoko rwake pakuitira varombo zvakaipa, tinokutora mhindu kana mhindu yemuchero. Wakaita zvandakarayira nokufamba nemitemo yangu, iye haangafi nokuda kwezvakaipa zvababa vake, zvirokwazvo uchararama. Togumira ipapo nhasi.